Zita ndi Nigel Mawire. Pano tiri munzvimbo inonzi Riverside kana kuti Murisa Phase 2 under Manyame Rural District Council. Pano tinorima zvirima zvakasiyana siyana. Muno munda matiri muno mundeme watermelon. Variety yatakarima gore rino inonzi Kito, yes. Chikonzero takaida Kito i hybrid. Hybrid wayo ine kutapira kwakanyanyisa kana uchinge waridya, uyezve rine yield yakanaka. Rino kureva kuti rinobereka zvakanyanya paplant, uyezve rinoratidza kuti vanhu vari kurifarira zvakanyanyisa mumaketi. Raakukunda mamwe dzimwe dzatanga tagara tichiziva makore apfuura, saka irori rinoratidza kuti kufarirwa zvakanyanyisa nevanhu vakawanda. Uyezve tinorimazve mabutternuts, tinezve fish, toita zvimwewo semapopo. Takaona kuti mapopo ari kudiwa zvakanyanyisa, anga achitoimportwa from South Africa makore apfuura, saka takaona kuti mapopo tikambotrayaoneka ndi makadiki, saka takangoti tedza stand yedu yese takaipoteredza nemapopo. Akachinge aibva tichange tichimatengesa edu locally. Mawatermelon dambudziko ringatonyanye kuti ringativhundutsa ndere kuoma kwemashizha. Zvinokonzereswa izvo nevanoti mablights. Ukatarisa zvakaita shizha pano iyi, anonzi mablights iwaya. It's a fungal disease. Saka inoda kuti tikasikirwei isati yanyanya kupararira munda wese. Asi panapa ndoona hangu sekuti takaikunda, nekuti ise redu riri kuramba richitokura ipapa payanga yada kuafekta. Dambudziko iri rinopedzwa nemafungal based chemicals akati siyanei, anosanganisira iwo ana copper oxchloride, ana bravo nemamwe akangosiyana siyanawo. Varimi zvakakosha, varimi vanogona kutora shizha voenda kuvatengesi vemishonga vaya kumastoro kuya. Kunenge kune vanhu vanobatsira ikoko, vanotarisa shizha iri voona kuti the best chemical for that stage yechirwere ndeipi. Saka ndo chimwe chinhu chakakosha ichocho ukange wavingwa nechirwere chakadai ichi. Mavise akadyarwa musi wa3 September. Anotaridzirwa kunga aibva zvarini? Tinotarisira kuti early weeks December anofanira kunga ari. Goho hatikutarisira goho rakati nakei, sezvamuri kungoona ari kuratidza kuti ari kubereka zvakanyanyisa nekuti zuva riri kuti pisei. Saka anoda good balance between zuva nemvura, haafaniri kuti struggle. Saka apa ndiri kuona sekuti balance yacho iri right zvakanyanyisa. Saka tikutarisira goho rakakura chose. Isu pano market yedu yakanaka kuti tiri mumugwagwa, saka tinongomaunganidza ipapa anenge aibva acho totongotengesera pamusika wedu uri parodi ipapa. Chichibva pana akachipisisa achona tichienda kune rinodhurusisa, maprice enyu akamira sei? Right. Maprice edu anobvira iwo totangira pa50 cents anenge akaita madiki diki aya. Tichizoendawo kune ma15 kg. Segore rakapera takawana ma15 kg. Gore rino zvekare zviri kuvimbisa kuti tichamawana masaizi akadaro iwayo. Tikumaona few plants dzine mazivisi mahombe. Saka anenge ari kuma15 kg. Rinorenja iro from $6 to $8. Hove tingati taane makore maviri tatanga zvino. Mune madhamu mangani anosiyesa pahove? Madhamu izvozvo pane 3 ose ane zvinhu. Dzine mizera yakasiyana siyana. Imhando dzipi dzamopinda dzehove? Mhando yehove yatiri kuita inonzi Nile tilapia. Munokohwa kangani hove dziri pagore? Isu zvatinoita hove dzedu hatikohwe ka1 kuti zvinoita vamwe varimi zviya izvi. Zvatinoita tinoti anenge achingodzida uya uya
anouya tobva tangomubatira tongosiya dzinenge dzirimo imomo tichingoenda tichidaro. Kupunduka kwandinoona kwakanyanyisa nenhau yekuti taitombosevenza kwandaisevenza tikatoona kutoti regai tiite full time basa iri. Saka ibasa riri kutoratidza kuti rine potential yekuti iendesa mberi zvakanyanyisa. Dhamu iri ndo mapools ari kushandiswa pachizvino zvino aya. Saka iri 7 meters by 5 kudai kuenda kuside iri. Kudai so kureba kwacho 7 meters. Saka iro dhamu iri rino accommodate up to 3000 fish. Unfortunately hazvo mvura yedu haina kunatsoti chenei, asi inofanira kunge yakati chenei kupfuura zvayakaita izvi. Asi ndo mune fishi dzedu dzakawanda imomo, uyezve mune mazera ati kurei, dzakakura zvakanyanyisa, dzatopfuura panotarisirwa pacho, nekuti zhinji varimo vazhinji vanodzitengesa dzava papalm size, kureva kuti dzine dzaenzera neruoko rwangu. Saka dzedu dzapfuura ipapo. Variety yatakarima panapa inonzi squash. Iyi variety yakanakira kuti inotitapirei kange yanatsogonekwa, uyezve inoda kuzoti painenge yaibva paye pa3 months kana kuti pa2.5 months yombodzinimwe mvura kuitira kuti ititapirei. Kune vanoda kuita nhopi vaya vanoda kumadya akadaro, rinofanira kuti ringe richinaka butternut iroro. Saka ndo zvatinoita kuti tinomborinyima mvura kuti ritapire. Mabutternuts haanetsi kurima zvakanyanya, akangoda kufanana nemanhanga edu atajaira ekumamisha aya atinoisa mumaminda medu. Challenge ingawanike pamabutternuts ndetumakonye tunoruma mabutternuts iwaya. Saka zvaanoda kuitwa paanenge achiita maruva paya, mototanga kuspraya ma-insecticides enyu kudzivirira iwo makonye iwayo, nekuti makonye iwayo zvaanoita anopinda muruva riya obereka mazai awo. Abereka mazai awo zvinokurirana nemwana webutternut uyawo. Saka pamwe pacho ukada kuzospraya rakura butternut zvinoona kukuremera ende zvinoona kukunetsa. Ndopaunoona paye zvimbunyu zvisiri kufa, ndo zvinenge zvaitika izvo. Saka paanoita maruva paye ndopaanoda kuti abva asprayiwa ipapo. Kunonyanya kupa mari kumavise nemhaka yekuti vise rine health benefits akanyanyisa mumwiri wemunhu, uyezve chinhu chekuti chinotapira kuchidya. Sevhariety yatakarima iyo, I'm very sure kuti wese anoritenga anoridya anotodzoka achida rimwe, nekuti rinotapira zvakanyanyisa. Saka ndinovimba kuti ikoko ndokuchange kuine mari yakati wandei.